Yeah, musharukwa, masungwa, you are under arrest. Ndadiko naye officer. Wabire ifoni ya ozemwa. Aiwa officer, anombotsare bvumvu ramufana ozemwa inini. Anombobvira ndamutsarire foni ini. Mufana ozemwa ndo wandipe foni yake ega. Ndiye akupa nguva idzodzo kuti zvadii. Andipa nhasi chaiye officer, nhasi. Inini chandangoita muchembere officer, ndangomutendekere pfuti pahuma. Kwabva atopfugama kutoti torai zvenyu munoshandisa, katondipa nezvi $20 ndikatozvitsvete panodziya officer. Ndo nyaya yaitika. Come on, mazizina renge empudzi. Hande kujeritone nhasi ndoritaka.